Vadigani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Asati tapinda muchirongwa ichochi, regai ndikutendei zvakaperera. Tiri kukuonai zviuru nezviuru zvevanhu vari kufarira Facebook page yedu. Rambai muchingoifarira. Ndakakuudzai kuti yenyu inonzi Mai Chisamba Show official. Dzimwe idzi handini, asi yenyu munoiziva. Makasununga kutiudza zvamunoda kuti tikurukure, zvamunoda kuwedzera kana kutapudza, chirongwa ndechenyu. Tiri vanhu venyu tinotedzera zvamunoda kana chero zvichingotivaka chete zvichitiendesa mberi. Wambenge wandipatitsa ka. Wanga wandipatitsa ukati kuIndia uko kuri kuita sei? Rega timbozvinzwa muzita rekodzero. Tinotenda zvikuru Mai Chisamba. Tapa ini muenzaniso wekuIndia. Tichitaura kuti kuIndia vanhukadzi ndivo vanotowanikwa vachitobvisa roora. Vachitonoti ini ndada mukoma chakanetsawo. Ndivo vandinoda kutoroora. Mhuri yavo ndio inotowanikwa ichitotemeka musoro kuti towane kupiko mari yepfuma yekuroora mwanakomana uyo watada. Zvimwe chetewo mukaonawo kunyika iri padhuze nesu paMalawi apa, munotoona imimi kuti zita remhuri rinoendeswa mberi nemunhukadzi. Vana vanototora zita raamai vavo. Ndosika maiona vanhu vaimbouya muno muZimbabwe paya panguva yange takapambwa nevapambebvu. Paiuya varume vachishanda kuno vabva kuMalawi. Auya anobva ashanda obva abva pamusha wenyu paChisamba, aita mhuri yaaita, asi vana havasi vake, vanotosara vari vana vemwanasikana wenyu. Vototorawo senemu yekuti Chisamba. Zvoenda mberi ouya kwedu kwari zvidzo, obva ataura kuti ada mwanasikana wekwedu. Zvotofamba zvichidaro achidaro achibva pamutunhu nemutunhu. Saka zvinhu zvekuti zvinosiyana nemutunhu nemutunhu, nhau idzodzi dziri maringe nenyaya yekuenzana kwemikana. Ndobva ndaenda hangu mberi zvakare kuti pane zvimwe zvakare dzinenge zviri mutsika nemagariro zvokuti zvinotosiyana nemutunhu nemutunhu. Ndopasemuenzaniso paNigeria apa, kuti tikaona vanoti iyo igwe kana kuti ishe anenge akapfeka machira anenge achisvika kana mamita 6 emachira anenge akaita sei anenge akapfeka, totoona isusu kuti asi anonzwa nekutsva. Tikaona isusu kuti sabhuku wedu chaiye muno kana ishe wedu muno muZimbabwe apfeka machira kudaro, tinikasati tutiza atitototiza kuti kocha chiiko icho. Asi tinoona kuti zvinhu zvinenge zvisiyana nenzvimbo. Saka ndo nhau inoitika panhau yatinotaura iyoyi yekuenzana kwemikana maringe pevanhurume nevanhukadzi. Mashoko akanaka ikurudziro, nokuti kana tichikurukura hatidi kungokurukura tiri munyika medu chete. Iye zvino muri kuona tiri kumbonanyira, tambobuda taenda India, taenda kuMalawi, taenda kuNigeria kuti tinyatsonzwisisana nekuti tinoomeserana. Tinoziva kuti kune dzimwe nzvimbo sibongile dzinonzi munhu mukadzi haangamboonekwa ipapo. Aiwa hazvina unhu hwakanaka kuti mukadzi aonekwe panzvimbo dzakadai. Iona se isa hatisi kuti vanhu ngavaendeko, hatisi kuti ngatibvei patsika nemagariro. Nyaya iri pano ndeyekuti zvinogona kuitwa nemurume zvakanaka, ngazvigone kuitwawo nemukadzi zvakanaka. Kana zvisina kunaka hazvina kunaka, asi pangaite nzvimbo here dzekunzi vana mai havasvika apa zvakadai. Dzimwe nguva zvakare tinoona kuti kune dzimwe nzvimbo dziye dzinganzi public space pachirungu. Vakadzi vanongotanga kungodaidzirwa, hatikude, wachembera iwe, hatikude, una kuchena. Munhu haana kumbotaura nevanhu, haana chaaita. Pakupanana mikana yakaenzana, pakupanana ruremekedzo rwekodzero, unoiona sei nyaya yakadaro? Nekuti kazhinji kana vanhu vachivaka zviya vakawanda kana kuti vari murori, kunoita semweya womurori. Mweya womurori unenge unotiputirei vanhu. Unoiona sei takatarisa musoro nyaya wedu? Maita henyu Mai Chisamba, ndichatanga kukurukura nenyaya yamapedzisira kutaura nezvayo. Todzokera kunyaya yekuti vanhurume nevanhukadzi takatozvigashira kare kuti munhukadzi akashoreka. Saka unoona munhukadzi kana ndichizviti ndakazvichenera ndakapfeka mutodo sezvandakaita, wakachena maita zvenyu. Varume vanobva vatanga kukudaidza nemazita akasiyana-siyana. Havatarise kuti ikodzero dzangu kupfeka, zvinondiita kuti ndive ndakasununguka inini. Kana kuti munhu achifamba obva atonzi hatikude zvazoti. Kunyanya-nyanya takatarisa mumapublic spaces edu. Asi chinotonyanya kurwadza ndechekuti nyangwe nevanhukadzi unotovanzwawo vachitodaidzirawo, woshaya kuti zviri kubva nekupi, nekuti unenge uchitarisira kuti achachengetedzawo chimiro chemunhukadzi bii wake, asi hazvizobude zvakadaro.
mashoko akanaka ari kutaurwa nenyaya iyoyi yatiri kuita yekuti vanhu vari kupiwa mikana yakaenzana. Ko imimi vadiwa vatariri, mungadei kuti kana mwana wedu tikuona vana vedu vamwe mainjiniya anenge akarembera pamusoro petambo apo ari kugadzira magetsi kana kuti ari kugadzira foni kana kuzvino kana aine sketi ari padenga paya muchitarirepiko? Nekuti dzimwe nguva vanopfeka mitodo iyoyo nekuti vari pabasa, dzimwe nguva vanopfeka mitodo iyoyo nekuti inongovasunungura, dzimwe nguva vane chikonzero ndo zvavanenge vachida panguva iyoyo. Isusu tiri kuti kana mikana yakaenzana ngatiregei kushungurudzana. Zvimwe zvatingatore seshungurudzo ndezvipi? Ndinotenda Mai Chisamba. Ndofunga tikada kungoti bate nhau yezvipfeko iyo yamanga muchibata. Tinenge tichiona isusu kuti nhau idzi dzinobva kune vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvakawanda zvinenge zvisiri izvo. Kare vanhu vaipfeka nhembe dzekuti vanhu vainge vakatoshama. Tikada kutotaura kuti kupfeka kwacho kwanga kutori kutoshama, zvekuti vari kutopfeka mitobo sasibongile hanzvadzi yangu ava vakatopfeka chaizvo zvakatokwana. Asi painge pasina nhau dzekushungurudzika sedzatiri kunzwa mazuva ano, zviri mundangariro dzemunhu anenge aita sei achiita chinhu chakadaro. Saka ndichienda mberi nenyaya yekuti titarisa kuti ndedzipiko dzimwe nhau dzekushungurudzika dziri kuitika, ndoda kumbobata ndakananga kumakereke kwatinopinda. Kuri kuvanikwa kuchiverengwa iko mavhesi emubhaibheri anodimburwa nechepadumbu, haiendeswe mberi nhau yacho. Inobva yangotaurwa iyoyo kunzi mudzimai terera murume wako, zvise pasi pemurume, yoguma. Yobva yaendeswa mberi mudzimai haabvumidzwe kupfeka zvipfeko zvemunhurume, yoguma. Yobva yaendeswa mberi dzinonhongwa dzinenge dzichienderana nemunhu anenge achitaura, nekuti ndiwo zvaanenge achida kunge achisvitsa mberi. Saka tinozoona isusu kuti vanhu vari kuwanikwa vachihwanda nezvinhu zvakawanda-wanda kuti vange vachiwanikwa ivo vachida kuendesa mberi shungurudzo dzavanoda kuita. Nhau yamabva kutaura yezvipfeko kana munhu achifamba, Zimbabwe ino chaiyo hatina chipfeko chenyika chatokwanisa kunge tichitonongedzera kuti ndeicho. Saka munhu muZimbabwe akasununguka kupfeka chinhu chaanoita chaanenge achida kupfeka. Saka zvinhu zvakakosha kuti vanhurume mabihangu vazive kuti unenge uchitopara mhosva kana uchiwanikwa uchideedzera mazita. Mazuva ano vanenge vachibva vatouyawo zvakare nyange nemimhanzi chaiyo iri kuimbwa. Munotoona kuti imwe mimhanzi haisunungurike kuti inge ichiteerereka pane mhuri, haukwanisi kunge une vanyarikane uchiiteerera, iri kutoshandiswa zvakare kutoshungurudza. Ndotaura chekupedzisira kuti chimwe chiri kutoshandiswa zvakare panhau yekushungurudza masaisai atinofamba nawo, iwo mafoni atinenge tiinawo iwayaya, mawhatsapp. Unoona gurupu riri kutaura kunzi zvebhizimusi zvatinoita munzvimbo, asi woshambudzika pobuda mufananidzo wemunhukadzi akashama. Toshaya kuti munhukadzi akashama ndiye anoonekwa sechituko, asi munhurume anowanikwa achiremekedzeka. Toshaya kuti zvinofamba sei zvichidaro. Izvozvo mashoko makukutu muri kudzibata uko neuko, uko neuko chaizvo. Nekuti izvozvo kazhinji tinopa kurudziro yekuti iwewe munhu sedunga munhu, kuzviremekedza kwako kwaunozviita iwewe ndokuremekedzwa kwaunoita nenyika. Ukarakidzawo nyika kuti ndirirengenya remvemve ndozvaunogamuchirwa nazvo. Asi kune vamwe vanongoita nyobvo pese pese, kunyange pasina nyobvo vanokanganisa kutukirira, kuita zvinhu zvakasiyana-siyana. Isi tiri kuti ngatigarisane zvakanaka, nekuti munhu wese ane kodzero. Kana iri kodzero zvataurwa nehanzvadzi yako kuti mutemo kana zvinhu zvakatariswa, unenge uchipara mhosva kungotanga kutuka munhu uchipa munhu mazita, imhosva ingaisvike papi? Nekuti vamwe havambotoziva kuti mhosva inoparwa sei. Vamwe vanotofona kutuka munhu panhare yake, asi tiri kuziva kuti zvese izvozvo kupinda mukodzero dzevanhu kutumira munhu meseji yekumushoropodza, pamwe muri kurwira mukadzi, pamwe muri kurwira murume. Imhosva dzakadikwe idzodzo? Tanzwa kuti imhosva maita zvenyu. Chakakosha ndechekuti vanhu vanzwisise kuti kana tichitaura nyaya dzemhosva, pane mitongo yakasiyana-siyana inotarwa kana munhu achinge apara mhosva. Zvakafanana nezvamatsanangura izvozvo zvekutumira mapikicha pamawhatsapp, kana zvekuti kazhinji mazuva ano kune yatiri kuti cyberbullying iri kunyanyoitwa. Kana mukadzi akati kune munhu andichakuda, wona mapikicha amaitumira naye panguva dzamaidanana akubuditswa achitumirwa. Zvinotori nemutongo unopiwa. Zvimwe zvacho zvinogona kana kutokuvharisira kuti upinde mujeri, zvimwe zvacho zvinobvisiswa mafaini mukurarama kwenyu.
kwedu. Asi ndichida ngoti tidzoke kumashure. Mataura nyaya ndinoda kuti uzodzoka kumashure kana tadzoka muchikamu chinotevera. Ngatimbonwirai mvura.